papa ne matinoda kuwachisa vane godo vane godo banyura kakubi dipeji godo chigodo chesipo vane vanhu vanoda kuwachisa vane godo. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Nakunagirwa, mayuega nakunagirwaga. Nakunagirwa, mayuega nakunagirwaga. Nakunagirwa, mutambi nakunagirwaga. Nakunagirwa, mayuega nakunagirwaga. Nakunagirwa, kapupi nakunagirwaga. Nakunagirwa, kapupi nakunagirwaga. Nakunagirwa, mayuega nakunagirwaga. Nakunagirwa, mayuega nakunagirwaga. Kaitira munhu guda wameno zako unosagirwa chigodo chesipo chokuwachiswa. Anzi mutambi ndichitsvagirawo chigodo chesipo pane vanhu vandoda kuwachisa vane godo. Godo masasi paZimbabwe anzi ukarwadziwa neni haupore kana kuti vari kurwadziwa neni iri sei miri mazuva ano. Tambopa ukarwadzirwa mumwe munhu ufunge nokuti idenga iri idenga ukandotarisa munhu kudai soga uona denga. Kuti dzanenge achibatanidza idenga. Kambo kari kupa papa chaicha inonzi Toothbrush. Makomanda orchestra ndozo vakatungamirirwa namukoma Fred Mwanjari Makapfupi. Chikomanda Simon Mutambi ipapa changa chiripo zvakare ipapa pakambo kacho. Tinoita musi wechishanu wega wega panhepenyero yevanhu www.zimonlineradio.com. Pachirongwa uchi pasina nyuchi chamunopona mafari chete promotions kuunza vaimbi veZimbabwe live and clear and direct kwamuri. Mukati mesondora nhasi ndiri kutaura namukoma Nomenta Pambwa Darano. Ndinenge ndine mumwe zvakare. Tapedza kutaura nawo kuti ndangokwatura ichaicha dziri kupisa chete dziri kupisa ngoma. Atapirwa nayo enda unotsvagawo G. Ndatsvage pirated copy nekuti wadhingura muimbi. Kambo kanonzi Kundi kubva paalbum Toothbrush ndodaira kuti maitirwa nako zvakanaka. A brand new release.
Vanishandisa vamwewe pese pakashanda no pay. Bora mukedi kupinda pabomba yakanzi Wrong Turn. Vakomana 6 Kings vakatungamirwa nechikomana chamu Chamson Boroma. Mutambo kanonzi No Pay. Nhasi zokuwana ngwarati waimbonyima vamwe pay nhasi chakwauri. Vanishandisa vamwewe pese pakashanda no pay. Turn us on. Every time you turn us on, there's another hit song coming on. Naiti muri yangu yo jigeni. Why?
mvunza nachamboro mumazikanzi pati wai dzenyu mhuri dziri kudya dzichiguta wachinji vari kuenda kumabasa kunyanya kuZimbabwe no pay kuya kubasa hapana mubhadharo maiwe obhiri ndobhadhara seiko rent ndobhadhara sei kambo kana nzi no pay kubva paalbum wrong 10 vakomana orchestra kings vakatungamirwa nechikomana chamboroma chobuda nepaborodhero apa zvikafamba mushe ndichange ndinaye pfuti pachirongwa mazuva anoteera ipapapa chama anomboita kunge murambo kuti ukambobata ubva tipunyu ubva buda nemaoko mukoma chama ndoziva kuti munoteerera chirongwa chohuchi pasina nyuchi ya ndati pamwe mubatiki neterero vakuziziva kuti haizi mhosva yangu kuti sei musiri kuya pachirongwa ndava ndenye nokuti muri kutsvedza kunge muramba mukoma chamo ko vaimbi kanditotaura navo kwese kwese ndinokurukura navo zvangu behind the scenes mafesi angu topota chimbowanzirana vamwe vacho vari kungondirowa magitari umo mafaro haana kumboipa asi kafariro kacho ndokakasiyana umwe anoita kuchema kana afara umwe anoita zvekutaura chiraparapa kana gibberish imwe anobvisa hembe kana achinge afara mumwe anotadza kuziva nezita rake kana afara mafaro pahuchi pasina nyuchi makadaika pamanichangobhurwa dziri kupisa album rakatakura 6 tracks album inonzi wrong 10 rongo pakupona mafaro chete promotions pahuchi pasina nyuchi dizola New release. Imwe yo kubva paalbum yakanzi First Samuel chapter 7 verse 12. Mukoma John Mr. Fantastic Modoko based in Russia vakaburitsa album itsvaitsva iyo indatora kamba kana dzimakare kare zikafamba mushe ndichange ndinawo